home care support for your loved ones. At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. All right. Ngatipinde mata. Muzare basa asigaba gurire mapoti muzare. Ndo yambula kupilere. Ichi bwa. Tikapedza tomboita break. Then tubatazo continue timbozorora. Garwe Victor ndiwe Matanga Tiriwangani ndiyo changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndiye kuramba kuchidanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripwa nemombe 10 yani mwo dzako chitupa nemari yedare. Arikutaura izvozvo ndi Victor Garwe achitaurira kuna Tiriwangani Matanga. Mukadzi wako ari peri? Uya pakati? Uya pakati apa. Right. Taura tinzwe kuti wakavabata sei? Kuti uye wakazviziva sei kana kuti wakazviziva sei kuti vanhu vaviri vanga vachidanana? Uye uri kuti kuramba kuchidanana kunge makambo. Waiva muswechishanu adita ndichinazoziva wakomana wangu mukomana wakaenda kunotamba bhora watinoti kudinga anonzi ani taigwai vanotamba bhora kudaro vakadzoka zvekumaraundi 9 vachingwasvika bondoya chii chiri kuitika pana ana kumuka rara mangwana makusini wakomana taura kuti chii chakaitika mani saka takaona Matanga ari mani achitofamba payazana wakomana wakangoenda kwaMatanga usiku wachingova mutsutsu mukadzi waMatanga nai mai Panashi wababa Panashi waripo munhu atadzingirirawo anenge wababa Panashi zvikanzi baba Panashi vanotsvaga mombe kuma9 dzeusiku vakanzi waenda wabuda vanotsvaga mombe hazvina kushata makuseni patazopfuma pataenda ipapo patabvunza nyaya iyi yatinoona kumatokadzingira kumonimani makainzwa zvikanzi murume wangu handii chichichi akati notsvaga munhu kati alright asi taita kuti kuite sei muzvizive kuti murume unoita sei adzingira pamba Saturday Sunday Monday ineramukabuda kati kwandikumboshanda kuona nakocha akaenda kocha chipiri chitatu ndizwe foni kuma zama 8 foni yake maya wakufona manje tranzitaona munhu mumba mbeki ari kusekwesha munhu akaita sei zvikanzi baba waPanashi ari kusekwesha anga achidei mumba matinorara isi iwendi nechito chikwindi chega pakumba kwake uya kupinda mubedroomatinoratiwa nanisina mari mazuva kuti ndiri hazviiti nditomirerese ndishande ndiite mari yekuzenga andaenda ndabvunza kuti mwana pandakamuona ndakaona manya kwachiyamini pandasati mburi patoko mana manya kwachiyamini vanotaurira chiyamini
kuti chairman tavarira munhu bedroom wako kwangu achibvaita kuti kumba kwamatanga futi kutora mukadzi wacho kuti munhu aine nezvaari mumba ndamuvhari asati asvika murume abva kubvisa bagara pavo vadhonza kuvaisa pamberi achivatamba oyo adzingirirwa futi apa tiza rais ndomaitipira akaita toda kuti nyaya iwe mukadzi ukaona murume ari kuuya newe kudare it means kuti anokuda ende haungaparadzi imba yako nezvinopfuura nekuti uyu atori nemukadzi wake ende uri kuona mukadzi wake ari kutomuprotect paanoziva kuti aenda kuchigororo anotaura kuti andotsvaga mombe paanotaura kuti murume wako uko anotaura kuti aiwa wangu sandiye haasi kudaro shaka iwewe unofanira kuti utaure chokwadi chekuti udi upedze nyaya iyi uyu angani Matanga unomuziva tiri wangani unomuziva here wamuziva chikomba chako here ko akawanikidzwa ari mubedroom ndiani nemwana wako kuti ndokubvaita sei makiyi anogara pasi peya patinokiya panogara chikafu anogara mubedroom mangu ndine ndakatotuma mwana ndanotora mafuta utore chitivi ndopaakasvika achiona chino uyo arimo achiona handizivi mwana hana mutitaura akaona ane arimo mwana ariko ndiye angakwanisa kutora but akaona munhu arimo akaona munhu arimo ari eka wamutuma hapana chakashata kumutuma asi uyu akasika kudii kuuya kubedroom ka aiwa ka nekuti hatisidi kuti upedze nguva yadare wese wachatanga kuweka ini handisati ndada kuenda newe kumberi pandinoda kuona mamiriro ako kuti uri munhu anodzoreka here chekutanga so that tiri rikomende kune murume wako wekuti aiwa amai avo vanodzoreka enda undoite chii undogare naye kana kuti dare rinobva rapedza rikati iyi inini usatopodzore mumba nekuti inokupoizena ukafa zita renyu ndimani amai zita renyu uri kuzwa wauya pamberi pamambo zvauya pamberi pamambo tinodayira kuti kana uri munhu chaiyo unodzoreka uye wotaura chokwadi right mwana wako akaenda kubedroom ndokundoona mubedroom muine murume unotenderana nazvo here uri kunzwa aikwa kudzokorera zvandiri kutaura mwana wako iwe akaenda mubedroom mako akandoona munhu wemurume arimo unotenderana nazvo here right ndiani saka munhu akanga arimo imbavha here kaundi chii kwakutizaka eka azogwedzura akutiza iwe munhu iye unoti imbavha here kaundi chii saka uri kuona kupindura kwako kuti hausiri kuti amai muri pamberi pedare mukona vanhu vese vakateerera zvapanzi hamumbovakundi bureni dziri munomu nedzenye 5 hadzikundi chekutanga mabvumwana changamire kuti uyu munomuziva here handimuzivi iwo mwana wenyu vamakazvara achimuziva imai vatoratidza kumuziva kugarisana zvekumuziva ndinomuziva ezvo mutore ndinomuziva kuti ndimatanga tiriwangani chete kwakati hamumuzivi kunonzi tori mwe munhu munhu wamusingatombozivi kana mbomona kuonekwa ari mubedroom menyu mota minotaitsvagei mwana wako anopenga ane pfungwa dzakakwana zvekuti zvese unovimbirana naye tiri kubvunza ka kuti tichaenda kumwana tinoda kuona karekta yake
ndo yatiri kuda kuona kuti ikarekta yechi yako umai wako kutoonane kwakatobva kumusha kwako cha ichokwadi ndazvati havana kuregeredzana ndosaka ari kuti ndosaka ati kuramba kuchidanana nakadzi wako asi rekutorwa motikari ndiwe rekutorwa motikari iyo ndo hanzvadzi yayo hanzani ndimiwo kwani kwamuri mutoireti yani yakatangwa rini titsvage bhuku racho titoona titotangira aienda na7 every hour na7 achienda mutoireti vachinosvika namutoireti yanga kuti ndini aiti mutreva zvino uyu akatonekwa nemwana akatonditi baba uyai kati aiwa ndisandaita mari akatoti dzokai musirwa murikuti hamuuyi amai kana kuti makatuma mwana ako ana mine munhu ive mukuda kuti makatuma mwana saka uyanga asimo zveuyu kuti ndiye akanga arimo kana kuti ari muchangamiri handizivi zviri kunzi nababa mwana ndiye akawaona imbi kuti ndindakamutuma mwana zvinobatsiri ari kupi mwana uya une makore mangani 19 unopinda mudari kuti mwana maparezi titaurire zvakaitika unonzanisa taurisa yaibika nyama yangu akatuma mafuta neavo vandichienda kutora makii kutora mafuta okubika anapinamba ndichitora mafuta ndakashaya makii apa ndakashaya makii pandakada kuti ndiende kuona ndakutokuda kuona vatoroseka kuti watodai andabuda vandakiloka dhoo andaenda kwachairning ndavadaidza ndakuenda kumba kwemukadzi wavo kumba kwavoyo ndokwakazitokwechirababila pagoa watoii makatonyatsoonana pane mushandi aishanda kunobeka akatodaidzira usiku achiti baba pana shashwadzingirira kuita umwe mfana musikuru wezisa anga akagara kusiri kwevamwe kamba akatairara isu wakatodona mugomba remarara waonekwa izvo takuenda tati umbowo huiswe pachena iyo unoti chii nyayo changamire ndokokwana nenawe kuti ndindakanga ndiri mumba make nekuda kwekuti pekutanga pati pakadzingirwa ini mukomana uyu anakwanisa kuenda kumba kwavo ndakatoranzwa nemukadzi wangu kanzi saende kumba kwavo kunobvunza nyaya dzinoita noisi yatawarebada ndasiyana nazvo pekutanga patanga kutaurombo ndimudane mukadzi ndobva ndaenda ndataita mabhora padanoungana sho mukomana nemushandi wake nemushandi wake kutaura iyi watonga variko tikati kune mukadzi wangu aona vakomana vagarisani segaga ndavabvunze kuti zvino ndiri kunza kuti makaona munhu inini makaona sei uye zvinhu zvafamba sei ndobva vatanga kutsanangura kuti takaona munhu asi handisi kuti ndimi ndakafungidzira ndiani ndimi nemushandi wacho vari tu vakomana vavo vakatanga kukakatidzana vari tu achinzi iwewe ndiwo kuti wakavaona ini handina kuvaona nemushandi wacho achinzi iwe kuti wakaatikanzi aiwa iwewe ndiwe vakomana vakarwa vari tu ndichingovabvunza chii akati asiyo iyo kuti asiyo ndobva vakuparadzana vasvika mubava akutaurwa mautadi takwana tichitamba chibhora saka iwe uchitaurwa kuti chikomba ichi mami nemunhu anga ari mumba mavo unofunga kuti munhu yanga iri mbavha here kana chava chiri chikomba
ndisikwanisi kuziva changamire but iwewe uri kuinzwa nyaya iyi titore ndirise nyere kana kuti kana rumwe munhu kana iwe changamire ndirise nangu andongoti handisi kuti aide munye because zvese anokwanisa kuita right. Iwewe woti unomuziva anonzani Panashe unonzani Itai unomuziva zvekuti ukaonana uri sepauri apo ungatadze kumuziva here? Aiwa ndinomuziva. Angakufungidzire? Ungamufungidzire? Nekuti yacho aona maonero akaita sei. Ungatadze kumuziva? Aiwa ndikamuona ndinomuziva but ndikasanyatsomuona ndogondomufungidzira. Wotadza kunyatsomuona ndati uri pauri nepari? Ndinomuziva. Saka iye akakuona semamiriro amakaita akakuziva. Ndokwanisa kumubvunza. Mubvunze. Ndinoita izvo wakaona munhu wakaita sei. Kuti uzwane nemunhu. Unoona munhu ndakapinda usina kuzivana naye. ndakacha ndaona munhu andanodoka ndoka ndakaenda kwachairman ndauenda kumba kwao ndaida kuti mukadzi une ari mumba imo iko akazobuda because iwo wakatozvinzwa kuti ndakuenda kwamatanga ndaenda kwamatanga ende kuda kwakaitanyenda ndatopa panze nda ndisina kutopa waitoonekwa imo then page 2 mutaura kuti pekutanga hana kutaura futi ndopatakanyana but iye uyu ari kuti pamakadzingirirwa kana kuti pawakakudzingirirai kekutanga maonekwa muri panhanga kana kuti muri muyadheri pamamhanya vamaedza kumiswa hamuna kumira ava vakaenda kumba kwenyu kuma9 kuda kundoona kuti muri kwere kumba kuna wadzimai pamwe makatora imwe direction makasvika wadzimai vachiti maenda kutsvaga munhu kuma9 o'clock usiku ndatoataurire wadzimai vacho ndakavataurira kuti ndanzwa mumbi kuchema papi ndiri mumbi yangu yatanga ndabva kurimisa eiwa yangasidzawo zvakanaka ndanzwa mumbi kuti akakukuma zvatisina kuti zvisanzwisisa ndoda kuona kuti mumbi yangu chichiri kudii ende zveshuwa mumbi iyoyo ndakauya naye ndikasvika nayo pamo Changamire mai ava ndonyanya panyaya mukatarisa uyaona munhu mumba mai vaziva kuti maonekwa munhu mumba munhu anosvika pakuzo kugwejenura bhagi rabha mai wengo vari uyu aenda kwachairman uyu akatotaura kuti akaenda kwachairman wakatozviziva kuti uyu akaenda kwachairman mai ndo wakatoti gwejenura dho uyendi pakabuda mwana uyu achienda kwachairman indaitowa mukicheni ndichidya chino sadza haana unge andiudza kuti mumba mune chii mune munhu indaitodya sadza rangu riri mukicheni mukomana ari kutaurwa iwe naye ndiye ndakagara pai chairman wakatosvika wachisvika pambai ndichitobudawo ndakatobata pleti yengu yesadza ndichoti chiko chiri kudini chiri kuitika takutonzwa noisi kuwindo rakara kudini rakubedhuru indakanga ndisitombo saka imi muri mukicheni windo rinogwejenurwa kusvika kupera kugwejenurwa munhu achienda muri kungodya sadza eni muri kundipawanikwa munhu uri kungodya sadza chete windo richigwejenurwa iwe uri kungodya hako sadza hauna kana pakabuda mwana uyu mumba pachairman hakusi panext door ipapo but windo riri kugwejenurwa noise yewindo riri kugwejenurwa hauna kuita indakatozobuda windo rakuvhurwa ukamhanya kakuwindo handina kumbosvika kuwindo wakatadza nei kumhanya kuenda kuwindo windo riri kuvhurwa pamba pako pari kupandwa vanhu vakanga vatoungana tatakatomira tese mukomana akatomirawo takamira tese tichida kuona kuti chii tati isusu hatisi kutaura zvewanu iwewe vanhu vari kuuya kuitinesa zviri kuitika pamba pako iwewe uri kunzwa windo riri kurohwa haringangobvi windo iro rinonge riri kuto iwe uri kudya sadza zvako ndakanga ndatowe kwanze pakavhurwa windo richidini tatomira takatowanda nevanhu iwewe ndiwe muridzi kwete ukazouya vanhu watonzwa kuti windo riri kudii iwewe uri kungodya sadza nekuti wabuda neplete resadza ndakanga ndakatongobata plate wobuda neplete yesadza imba iri kupwanywa imba yako
Unoramba wakabata plate yesadza. Handinyange kutozomboridya sadza. Aiwa, hatisi kutaura zvekudya. Tiri kutaura kuti Kachanga ndoda kubvunzawo mukati medare namai yako. Amai, murume ari kumashure kwenyu muri kumuona ndiani wenyu? Mukomana. Mubate padhuze uyu. Mwana wangu. 1 2 mwana wenyu mhaini wamakabereka ini kana kuti wamakazvara mukayamwisa agomira pamberi penyika kuti mufunge yenyu nyika mai vangu ava ipfambi ndavabata nechikomba zviri possible here? 1 wamakazvara kwedu wavaini? Hazvisi. 1 2 mwana wenyu uyu mhayo ane here chaanokuvengerai chaangasvika ipa kukuyanikai? Haana chaanondivengera. 3 mwana wenyu uyu akakukururai bhurugwa iro Aiwa. kosei nhasi uno makamira pamberi pedare muchitaurirwa nemwana wenyu mhai imimi munotorarwa nemurume munext door wenyu chifambi chenyu chanetsa. Chifambi chenyu chanetsa. Inini ndisingazivi. Yoyo, baba, nyaya yenyu yakapinda ndi 2020 last time. 2019. Ndaiitira chanu kuchurudziwa. Ndiani? Handitauri nayo. Aiwa, wamabvunzwa mibvunzo yese iyo. Ukaona mwana akusvika, it means kwavanenge vachifamba vanenge vachichinyirwa ure chamera Mutuma ndanotora mafuta namafuta. Daidaizwa kuti mune munhu ndaisatorere chituku ndonotora nega mafuta. Uyu history yako tinayo. Waenda kutoilet naye uchichwa mutoilet anditi sheka yekumupa makii kuti anganoenda kumba kubedroom kwako but nguva ndo dzakapesaza. Ini chinoshanda chekuti baba komufungo wato mwana uzva anoda kuenda kwashami iwako kana sadhava dzemaoko urudya mutoti ukazvabaita munhu unochita sadhava unobaya muchi ayo vaitibaya sadza matibaya sadza makana kuchibudira sadza muchasadza okay isu toenda here kundotora print out yako iwewo yefoni yako izvozvi toone kuti kubva nguva yakati 2019 kusvika izvozvizvi hauna kunge uchizokomunicata naye uyu. Toenda izvozvi ndokupa mapurisa oenda ondoitisa print out yako apo. ndakateerera vachitaura vangu vachiti murume uyu handina pamabvunza vatoti murume uyu handina kupa makii akangopindawo mumba mangu murume uyu imini zviri kureva kuti pakavhurwa dho kana kuti pakapwanywa windo manzwa nezi akutika kuwindo muri kuvitinisawo here kuti ndiye wemakaona murume uyu akangopinda mumba menyu musingazivi nini haanga asingadanani nemi asi ndiye wemakaona here pakujamba kwake iri mbavha inini ndakatozongonzwawo akudaidzira kuti vachitongodaidza zita rake asi akuda muripo pawindo rekeita noise kuti riri kupejenurwa akuda muripo mozomonzwa akudaidzirwa ndakanga nditoripo ndichitoona uchitodaidzirawo kuti chii maidaidzira muchiti chii pakatongodaidzirwa pachidaidzirwa zita rake kuti chii kuti chii papapanache kuti ndizive kuti ndiwo wakaoneka patikadai akanga iri mbavha vanhu vainodaidza mbavha but kana wadaidza nezita it means kuti haisiri chii mbavha kana ungorova pana mbavha yamaipo ziri pachena panyorwa tsamba neuyu mwana wangu kurova kuti ivhene nharaunda inotoziva kudana kwavo havana kuti mbavha unowandoziva kuti ndiye anoyamba mbavha ende mai avari kushamisa kuti vamboti ndakabuda ndakabata plate ndakabva ndamboigadzika pasi noti plate ndakautotombera wachiame ndikakunoti chiame
ane nhoroondo yenyaya iyoyo akatoiramba kati iyoyo ndiri mutete handipo ndosaka ndaida kutogara pasi nevillage ndakaona kuti aiya igari pasi nevillage chairman atoira ndingoenda hangu kwandakatoenda kwandakabatsira nyaya iripo yamai ava murume ngezvechokwadi ngokuti zvinonyadzisa ukungo wakunzi newe chinongedzerwa nevillage yose nemwana nevanhu vose plus zvemai ava vari kusapota ngokuti wachiri wese vakanga wakasiyana havachadi murume ngokuti murume anogara ari basa saka iwo anosara ita madiro saka uyo akangoti semazuva ese ndogara ndaakuseri kwedhoo nekare kufanira agarira akarindira saka wakaita miseke yekuti munhu asati auya kwauiti mwana haama kuti ari iwo zoti paanozopinda kuti vachienda ikoraienekora iwo ndosvika wandobvara to oziva kuti munhu haamo kare saka muri kusapota uyu chikomba pane kusapota murume wenyu ndokuratidza kuti murume hamutani okay ndirigaita akutowaenda ichitaura ike kupedzera ndimi mai matanga mukadzi matanga It's about 5 kilometers. Ndobva ndatotichienda indatanda kwamaigwari ndotovatini makwasha yawo ekuti tise pai tizoshandise mangwana navanga kushanda ndakasikuka pamba ndichiparadzana nawo yatoenda kumapai ini ndichienda pagwari ndobva ndasvika kwagwari ndasvika maigwari otokusomasisawo pasi ndobva ndatovati maigwari ndikuda makwasha yawo zvaro makwasha yawo ato akatisina aenda kuti atowana polisi ndikati chindipaiwa musoni ndobva watokuisa kupepeka musoni kuatipa ndikati muronyakupinda pamota pachipechi murione ndowi ndikukufadza kwatiripakurira munoda nemunono ndobva ndatodini pandatomhanya ndichitosvika pamba izvi papasina 5 minutes ndisvika pamba ndobva ndanzwa uyu ari kundidaidza mai matanga ndaona murume ndochibvunza ndasvika pambea murume wangu waona ita yanga akapfekwa zverudzi ndozvo zvandati ngavomubvunza murume wangu akapfeka zverudzi zvawamuona akatoti akanga newood anga murume wandaona anga newood reblue nehembe yegreen kati yaibudikira kumashure ndobva ndachiti itai manje murume wangu wakutaura ane bhutsu dzeblue makumbo akapfeka good red nehembe yewhite ine mamebho erenja kuitira kumasai ndobva ati ai izvozvo zvegre zvaanga akapfeka ndaaakukana right ainzwa umbowo hwenyu imi munobvuma here kuti mai wane chikomba chisiri chemurume wenyu kana kuti anoita zvezvikomba inini handizozivi asi pakuti murume munobvuma here kuti makange muine munhu akawanikwa ari mumba mavo kubvuma ini ndinobvuma ndoti uyu paakataura kuti tsoka yatsika apa tsoka tese takaiona mudhene zvati ndakunokora tsoka ishi handiti ndikati nokora it's up to you ina ndikwanisi kuratidza munhu vati tsoka iyoyo nokora tsoka zvavaita kana saka hamutauri kuti mai ava wane chihure chavanoita mumusha ini nangu zvechihure ndinotaura hangu kuti chihure hazvo minye kuti wakambodana nemunhu wangu kumashure handiti wakambodana nemunhu wangu kumashure noti nangu saka chihure chavo chakazopera here kubva ipapa handina zvandakambonzwa kunzi wazoonekwa kare kati kumashure makambowaona here kare kacho upinda kutora chokwadika handina pandakaususpecta kuti ndakuona asi chakazoita kuti ndizoziva kubatwa kwakaita namababa inini pasina pasina kana chandakamboona kana kuti saka apa munokarira kuda kuona futi apa ndopamada kuchiona mani ndozoda kuchiona inini ndikutaurawo mawanira ndakafika mabvunziro wandakaitawo mwana wandakasangana ichifunda vemawataura akaita mapfekera angeka muhembe nezvazvakaitawo murume wangu zvakanokurisa saka takaita takakumadzana akasvaka pakabuda masoko changamira wangu kusvaka murume inini angape muno nekuti
makafara here pakatorwa motikari pakatorwa mungafara here nhasi futi kuti mombe dzatorwa pamba penyu saka mungapewe uchapupu hwekuti murume wenyu asungirirwe here aiwa isusu tirikutaura nekuti tiri kubvunzai kuti ipipi pekutanga makange musingazvizii izvozvizvi hamuzvizii asi akabatwa pekutanga nhasi futi abatwa zvese imi mune musikadii musingazvizii saka mogopokana sei muchiziva kuti kubatwa kwake ari kuya futi kutorerwa pfuma yenyu ndinopokana nazvichangamiro noti akanga ari nevaakasangana nemhoti kuma7 nainzi kutaurwa ndedzekunyeka kuma7 akasangana netsana wabhule kuma7 ari kuenda kumapaipi afana saka umbuwo hwenyu hatingautambiri nekuti muri kutoziva kuti kubatwa kwemurume wangu upfumi hwaenda kwete kudaro kana chiri chokwa changamiro ndokuziva pakutanga ndakabvuma kubva kutanga kwaana akazvibvuma murume wanyatayo ndakaandaenda kumombe nyaya dzidzaita chungu pane pekutanga nepechitanga order nyaya ndidari murume wanyatayo ndakaandaenda kumombe ndikanaenda mombe yairwara imi maakutipa statement yokuti akangaenda kumapaipi handiyo nyaya zikana yairi kumapaipi asiasiitonga izvi Changamire ndaikumbira mubvunzo maya zvishomanana Changamire pakabatwa mai ava nomurume mutoilet makazviziva makazviziva sei inini kuzviziva kwandakaita handiti avataura vagari vauya kunoka nditi ndakazobatawo foni yavo ndobva ndatizoona kana maingonzvengwa kumashure kana mainzvengwa kumateererai munzwisise mubvunzo kana mainzvengwa kumashure nevaviri ava vachindorarana imi musingazvibati nhasi zvevanzvengana nemi vakundorarana futi musingazvizive munozogona here kuziva uviri hwavo ivo vaine taktiki yekuongorora imi muri padhuze munoziva kuti muri pedyo navanhu munoziva zvekare kuti muri shamari kuti yamaya yepedyo pedyo vanoziva pamunotsika pamunozvere pamunorara saka vanotsedzisei ini chinoendeza ndechoti vaviri avo vamborisani kana kutavavesa nekuti wakapusaka ndakawakakuvara kusainzwisisa mafambiro emurume pane kwamakambomangara pane kwamakambomangarawo bisaidi zvamakutaura nyaya dzamafambiro awo makambomangarawo samwe here inini saka makatonyura makadaro ini handina kana mhangara pakaitika nyaya yekumashure takangoya kunoti vatongosezvazvi avo vakapuwa mutongo wavo wakawira nawo garo kwavo pachinyi zvinhu zvavo saka chiisiyai mambo wape mutongo wavo gume inini mutongo wacho hautondifadzi ini ndii ipapo order ngatiyetere taurai tinzi ndinokubatsira zvangu mwana wangu kuti handitika kutanga urikubvuma kuti unge usingazvizivi kuti wamudana kusvikira uzobatwa mutoireti ndokuvazobvuma nazvinoizvi hausi kubvuma kuti wanodanana ngekuti akazopoya nepahwindiro haana kubatwa saka nazvino hausi kubvuma izvi aiva daira kuti ena matai ndozvausi kubvuma kuti haana kubata dai akabatwa wakubvuma amai pfungwa dzenyu ndosaka muri kunyati notsvaga mumena 9 chitaura order Changamire ndofunga ndamutaura ndikati ndanopokana nenyaya yekuti mukomana uyu vakamhaisa munhu wekutanga vakamhaisa munhu wekutanga achitaura kuti ndaona iwo
ndichizovabvunza achibva atanga kundirambira inini pachangu varitondo kusvika pakurwa yatinga pechipiri pachopo kana akaona hembe dzandisina kupfeka inini iyo inhau yawakatondotaura nemukadzi wako kuti ndandine hembe dzakati wakachinja ende so forth ende mukadzi wako mukadzi wako haangapi chapupu hwekuti akunenerere nekuti ari kuziva kuti apa upfumi huri kutondotorwa saka angakusapote sei zvese mwe matobva kuti iwe unozotaura kuti ndakati zvakati kudare rekutanga ra2019 akauya achiramba kuti murume wangu haazviitiwe ugoti isusu tiri kutaura nekuti tisaka kutonga wairamba ukazochema zviro zvakudi zvakutorwa saka ndokubvuma here iwe ngoziya pauya kwaurika saka dare riri kuona zvakare kuti murume wako haana kupedza ipapo mushamo wakarohwa haana kuguta nawo ende akaramba ari kuenda kundopindira mukadzi wemunhu zvakare saka vanhu vairawa vanhu wane chiita akutoeka nekuti tingarambe tiri kutaura apama dare riri kukuona kuti wakakanganisa ende uri munhu asina kudzoreka nemushamo wakarohwa naizvozvo tichiona kuti unonzani nyara iyi tichiona umbowo hwake uchapupu hwake hunoratidza kuti munhu asingadzoreki nekuti tichiona kuti tiri kumubvunza muno mudare kuti uchinzwa munhu kuti kune mbavha uko unoita sei munhu anotoziva kuti raiti mbavha chekutanga imhere inoridzwa nemunhukadzi namba 2 maplese ese anokandwa pashi namba 3 mukadzi wese anondotsvaga rupotero kune achiridza chimhere but tiona zvese izvo hapanai iye akangotora neplate yake yesadza achienda achingobvunza kuti chii chaitika pamba pake pari kudii pari achinzwa kuti pamba pake pari kupaswa zvichireva kuti munhu aiziya zvakange zviri kudii zviri kuitika naizvozvo dare rinotaura kuti anobatwa nemhosva yekuramba achifimba achinyenga mukadzi wemunhu naizvozvo dare anofanira kuti ati nombe 10 anofanira kuti ari pechii munotaura kuti pachii panyaya idzi dzaifanira kunge dzakadaro dziri 10 asi taakubvisa kuti mukadzi uyo akuita bhizinesi kuti pane zvimwe zvinonga zvatova zvebhizinesi iye akuramba achitopiwa mari achitorya mari achidadira vamwe kuti tiri kudya bhizinesi kunyanganyangwane uyu uyu anonge achipiwa anongobhadharwa chete saka zvinogona kunge zvaakuzoita zvebhizinesi saka dzifanira kusvika ikoko chakati saka munoti chii aiwa wanga dzipinde panhatu pani tangamire pawakaya muno mune 2019 matanga uyu akanzi anenda rabvise mombe 8 apegarwa akadzibvisa 1 nedare patauramba cherekodzi yedu ya 2019 chakamire ndinoona sekuti 10 dzakangonaka asi murume anofanira kuti anofanira kubvisawo 8 iye mukadzi kumba kwake anofanira kubvisa dzimwe 2
Msoreshangani baba wakaona chavanoziva munhu akatoroorwa akaenda kwaakaenda zvese zvinoezokwacha wana chavakona ari kuwana nekuwa baba wacho ngatiregeipoaomesera hawana chavanoziva saka anobvise chii ndiri kufunga hangu kuti tinenge takungoitira kuti nyika yenyu hapana zvokuita kuti nhatu dzacho idzodzo kana hainadzo dziri straight kana paine mari unopuhwa mari after season atenge suppose voyobhadhara ndikutsigira mombe nhatu changambiri neye1 yamambo ina baba changambiri ini ndinoona kuti pamombe nhatu ne1 yedare zvinokodzera nekuda kuti murume ngaachionawo kuti mukadzi wake haasi kuda kusiya tsika iyo yekure ndiyakukonzeresa chakamiri munhu akambotongwa akanzi mombe 8 wakashora dare wakashora zvamakataura wakaenderera mberi nekuramba wachidanana wachishungurudza munhu todzikisa mombe kunge kuti mukadzi wacho yamufana papaenda iri mhandara nekuona kwangu ndekuti kuona kwangu ndekuti mombe idzodzo aigona kudzikiswa nechikonzero chekuti inenge yakutoita kambani mukamwe wani yakutoita kambani yekuti apa murume ndiye akutotisha zvinhu zvaderera mazuva ano kundonyimba futi tione kuwanisa saka vanenge vachitoziva kuti tikaenda kuya tikadaiwo saka zvinge zvakangonaka kuti pa3 dzinge dziri kutaurawo vamwe ndiri kudzitsigirawo nembiri dzinouya kudare nekuti dare dare nyika yenyu ndo iri kunyanya kuzobva yasvipa wanyanya vanhu kunyenga vakadzi vevanhu zvokuti zvaakutonge seuniform yekunzi munzvimbo yakati kwakuri kunyengana saka inee ndichiona panga zvakakodzera kuti kudare kukwire mombe dzacho kuitira kuti wazivewo kuti nyika inoda kuremekedzwa. handizive kuti ukagaiwa pfungwa dzavo dziri papi nekudara kumukadzi wavo vachipumura here kana kuti abereka zviwakomana zvese izvo oenda otanga futi kundounza umwe mukadzi ipayo uyo hanzi muchiri kuenda mese here kana kuti chii pfungwa dzako dare roda kuziya amboti ambodzokerwa natezvara ndine maonere ayo ndikuita ndaiona kuri kuzi kumameja siku macriminal court ikabvira mukazi ane mhosva iyo ikabvira saka inini ndinotsigira munhu ati mukadzi anofanira kuripwa vabereki vako anofanira kuzviziva kuti ndo zviri kuita ndo zviri kuita mwana wavo just because mukadzi asi kunzwa hongo murume anodini anogona kuripiswa munaona kuti kaake chipiri vanhu ivo vamwe chetewo so murume aakuripiswa kechipiri iye mukadzi wacho ari kuripiswa hapana icho ari kudini icho ari kuita saka inini ukazi kuti mukadzi inhini asi kunzwa papa anofanira handiti kutonga vanhu kudzora uyu kuti asazviiteka uye mukadzi wacho ngaadzorwoko kuti asazviitawo right isu tinoteedza tsika dzedu anoripiswa mukadzi here kana kuti murume ngei mukadzi asingaripiswe pamwe vamwe mune musina anza ipapo ngei vakadzi vasingaripiswe nekuti mukadzi haambouya achiti ndakundokuda kazhinji akaita ake masitaira
kana mubhaibheri makanzi uya uya akazotiza vanhu. Saka mukadzi ahambofaka kuti ndokuda iwe wega ndiwo unotosvitsa shoko. Saka shoko iroro ndo rinokusunganira. Takamira mukadzi haana chinomira. Handiti mukadzi uyu 1 anokwanisa kupedzai mese muno mumba muno mukadzi 1 asi murume ungazviite here? Handiti zvichiva kuti murume ndiwo unotoenda kundozvitangira maproblems ake. Saka iwewe murume ndo unobhadhariswa. Tinotaura pamusoro pebhaibheri kuti dai mukadzi wayo wapondifa ndowani wafaro akaenda Josefa dai akati uyandirane newe kana bhaibheri izvozvo zviringadai riine umwe mutoo. Asi Josefa akaita murume akatiza mukadzi wemunhu akauya akadii akashama. Saka izvozvo mukadzi wemunhu akauya akashama kwauri iwewe tiza, nekuti chaari kutiza kumba kwake iwe hauchizivi. Handiti iye kana zviri kumunetsa kumba kwake ngaarambane nemurume wake. Oita mvana varume wozodi womunyenga. As long as pasi pemurume iwewe tiza, nekuti unenge uri kuzvitorera maproblem. Saka Saka mire ndaikumbira kuti imba ika imbopuhwa mbuya madondo wamboenda kukandira. Iyo imba iyi yakuvawo zvakayama. Ndinoona kuti wakamboiswawo mbuya makoni mudare ravo wambonyatsotaura navo nekuti hazvisi kugumira apa zvinoramba zvichingoenda. Saka ndaikumbirawo kuti mumbowaisawo zvishoma kudare rambuya wamboenda kukanzeri wambonyatsotaurirwa chinonzi kuchengeta imba yako munhu chii. pamusoro pababa vachifudza nemukadzi wangu bhaibheri rinoti chivi chakadzimirwa kurambira mukadzi nemukombe ndo mhosva yakarambwa naMwari mubhaibheri. Asi ndiri kushama murume achizotaiwa ndotamborairwa Zvisemakundo natakamira kuti anoripeita ndopatari. Uye umambo hatitendere kuti nekuti akandoenda musango akutondoputsa dzimba dzakawanda. Saka tinotoencourage kuti waramba wari wese tingatotore rutiyo yecounseling kuita kuti warambe vari chii, nekuti akabvapo akundoparadza dzimba dzevanhu dzakawanda. Anozvigona izvozvo munhu wemukadzi. Saka hatitarisiri kuti tikurudzire kuti vanhu varambane. Ndosaka ndichitaura kuti kana murume akanganisirwa anouya kudaro oripirwa kukanganisirwa kwaanenge aitwa. Saka tiri kuona kuti murume uyu anonzi Matanga imhumbu yemunhu asingadi kusiyana nemukadzi wemunhu, ende vanhu vakatoplana vari kubva kumba kwavo iye wacho mukadzi wake nemukadzi wa Victor. Vanhu vakatodi vari watatu zviva kuti wakatouya aine chinhu chimwe chete kuti nyaya iyi tinondoiramba. Kana tairamba then tatadii toseka dare kuti aiwa mangwani futi wauya wachinyengana futi. Saka anofanira kuti aripe mushamu wekuramba achidzoka kumukadzi wemunhu. Tazive kuti aiwa ndinodzoka hangu asi pfuma yangu inenge ichidii munhu uri papfuma yake. Saka tinorowa pane mwoyo wake ndoati so that azive kuti zvaari kuita ngaasafunga kuti kuchazoya Mwari anenge achitaura kuti anoona zvese, asi humbowo hunoenda kuti tione kuti munhu ari kuramba achikanganisa, nekuti anofunga kuti tikaramba tichidi izvozvi zvanotozviziva kuti tinodanana naye ndisopoti wotaura kuti itai vana Mwari vanoona zviri mumwoyo medu. Hatisiri vana Mwari vanoona zviri mumwoyo medu menyini, asi
kana mwana chaiwo akuenda achinotaura kuti mai wangu, it means mwana afidza nekunyara nemabasa amai wake avari kuita. Rwekutanga akazviregerera, rwepiri achizviona mwana ndokudaidza baba kuti baba iwe ndo zviro zviri kuita mai. Saka endawo uite munhu anonyara waane mwana mukomana uyu. Uri kushoresa iye mwana uyu kwaanofamba, uri kumushoresa. Uri kushoresa murume wako uyu kwaanofamba, uri kumushoresa. Chauri kuda pane munhu ane murume wake ane mukadzi wake chii? Toona kuti ubenzi kana kuti kuti kuzvarwa usikaguti murume umwe chete here kana kuti chii? Saka mashai iyayo right chitaurai tinzwe taupa judgment. Changamiri pfungwa yangu inoti mwana murume uyo ngaaregere kupfavisirwa pfuma dzaanotorerwa. Kana dare riri kuona kuti ava vakuita bhizinesi, zviri nani pfuma idzodzo dzitorwe dzakadaro, dzimwe dzisare kuna changamiri, nekuti changamiri ndo vari dunhu kusvikira. Asi pfungwa ndinayo ndofungidzira kuti mwana uyo nekumba kwaanoberekwa chaicho unofanira kusvika mukati imaka yekuti nguva kwakabva kwacho ndovangasina nyatsoaingwawo zvakanaka. Saka ubereki unofanira kunge waripo chiito zvikuita mwana wako. Panguva yapfuura kwakauya hanzvadzi yake, imwe hanzvadzi yacho yauya panguva yapfuura zvokuti I think waakutonyarawo hanzvadzi dzacho kuona kuti zviro zvingarambe zvichidzokererwa here izvozvo. So zvinhu haasi mabasa emhuri, mabasa eindividual, nekuti hapana mubereki anoda kuti mwana wake aende kundonyadziswa, hakuna izvozvo. Saka chikomba ndo chatinoramba tichiziva achitorerwa zvinhu. Saka unofanira kubvisa mombe dzinoita nhatu dzaunondopa muchinda uyu. Kudare wobvisa mombe dzambiri, nekuti pekutanga takambokuregerera kechipiri mombe mbiri dzinouya kudare kuita mombe 5 dzaunobvisa kudare. Unozvibvisa rini? Changamire ndinokudirawo kana ndimunondari sekuti matauro anoita kuti ndapuwa mutombo kuti ndinodana nemukadzi iye mukadzi wacho aripo. Tapedza dare rapedza kutonga ndosaka ndifaine matare ngatichienda chipindura mubvunza. Chipindura unozvibvisa rini ndo mubvunzo watakubvunza, nekuti dare ratotonga. Ndinodana namai yako. Changamire angaripedzere nguva chimbomira matanga. Ndati uchipindura mubvunzo unozvibvisa rini, nekuti nyaya tatopedza kutonga hatingarambi tichidzokora kunyaya. Dare raona kuti wakadara namai avo, zvo zvatiri kubvunza kuti unozvibvisa rini. Okay, chisimuka ondogara apo, nekuti hausi kuda kupindura chidare. Tochizokutora nhasi unodzondotorwa mombe idzodzo, nekuti hausi kuda kuti upa iwe waakuzvitonga. Otherwise uri kuramba chidare. Chindosimuka undogara hapo hapo nemukadzi wako. Pane munhu mazishimo nomuzvikudare unoda chichiodha muno manje
tomboita break 30 minutes modya nhasi tomboita break uchitondoona kuti unobhadhara tokupa 1 week to pay siyana nembana izvi uchengete kamukadzi kako kakanaka kechidiki but unoshaya uchienda kumvana chemberi right ndakupa 1 week to pay no. Unodzokerere kumukadzi wemunhu aiwa kani atiti nyaya tatotonga ukazwa vanhu vese watonga vachitaura kuti uri kuda tozva zvinoita kawatanga pfumi tatonga nyaya yenyu manzwa here handisi kutonga hapana chichemo saka chinokudetsa ipapo ndiye kandovamupa kuti utaure naye murume wako asisiyane nezvo siyana nemukadzi wemunhu right inopera pfuma nekuti benzi murume wako ibenzi siyana nemukadzi wemunhu kani windo rakapwanywa rakadii evidence yese iyo ari kutiza siyana nemukadzi wemunhu chisi mukaita kupa 1 week to pay regira kubhadhara ndiwe here wakaita chihure chacho unotaura kuti iwe taura nemurume wako enda undopengere murume wako ane mboro isingararwi ndakatorwa mota mombe ndikatorwa mombe ndikatorwa mbudzi 10 years pamusoro pezvinhu zvonokonzi kuti ndanga ndibhisa zvinhu zvikurabva mukadzi achakurabva kuti hana sikudana nemunhu awacho kuti nazodana nemunhu ini ndoramba ndibhisa zvezvo pamusoro pekubvisa zvinhu zvevanhu wari kuti hatina mhosva idai ndoramba ini ndibhisa zvinhu zvezvo ini handisi kukwanisa ndakuzototi wakomana wangu ndiwataura kuti cheitawo chienda mundotore izvozvo zviriko right 1 week to pay meimapuwa period ndakumbirai kuna mambo kuti muone kuenda imi michiendai kumba kana matadzawo pa 1 week iyoyo mouya motiona kuno pana kuti murambe chiendai kumba Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives.